vakati vakaisira muzukuru piritsi regonzo mumaheu mufuko muya akatotambira kutoti maita basa gogo achitotambira maheu aya ndobva amwa maheu aya hanzi chisvika kumba muzukuru ndobva anombotora time ndobva afa ndobva vaenda kung'anga kuya vakabvunza kuti ko muzukuru afa ropa racho makuda rakaita sei ndori buditsa sei zvikanzi chekai chinyama cheapapa mukacheka nyama yeapapa mocheka imwe nepakati. This is based on a true story DJ. Zvinhu zvakatoitika chaizvo ng'anga iya ikati hanzi hafu munodya hafu munoya nayo togadzira zvatoita sei tinogadzira munokanda pai mumaini. So musikana was a housemaid, then mukomana over requesta kuti mbonitumirawo manotpics ako. Alright. Zvinhu zvinotoitika zvinotoitika zviriko but musikana uyu akabva aita sekudaro. Saka munhu akashandisa kuti amutore maphotos kamwana kegrade 1 kemurungu wake kaaishandira ndobva apa mwana foni nditore ufatanga kutorwa mapictures asina kupfeka ndobva atumira mukomana wake semunhu ane foni yake anomboita pfungwa dzekuti adelete nekuti foni ndeyani ndeyake. Mukwasha anga asingatozivi kuti mwana wakasenga naambuya ana dama ndopakatoshamisika mukwasha. Mapurisa sabhuku ndopakadedza mapurisa. Mukwasha akatosungirwa kufamba nechitunha semunhu mupenyu. But iyi mhosva ilaitasi ke akazobudiswa ake asikalaitasi kaka asadero kufamba nemunhu akafa muri mubhazi baba uri pasaidi nechitunha house girl apa anditi yes tinoziva kuti mulife kune varungu vasingabhadhari. Undotanga kushanda first 2 months nechipiwa pay yangu zvakanaka. Month rechi3 hachandipi mari kandi kwasonzi ndikanchitambira ndira house girl ndotambira $70 ndonzi ochimbobata 10 ndozokupa imwe yacho next week ndiye next week anditi so ini ndiri house girl andifanira kutora mutemo ndoisa mukati memaoko angu ndotora kana kuti TV imba imomo nekuti vane mari yangu anditi ndotorongedza kabhegi kangu ndotora TV yaya ndakutoenda unosungwa vanasikana vakawanda vandakasangana nawo vanongoita zvinhu zvimwe chete izvo. Ina ndinyari azvinyadzise bata ina ndinyari ini manotsi angu kwandiri kumakopa nditi indino manotsi angu ndomakopa kuna maititi ini maititi role model yangu. Right, wagwan people, makadi muri Zimbabwe and welcome back. Panapa patinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe patinobatsirana nemaideas patinobatsirana nezvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe patinopanana chenjedzo this podcast this show yatinenge tichitaura nehanzvadzi yangu iri panapa. Hanzvadzi yangu iyi ndofunga pane vanonyatsofollowa channel inoyo vanofanira vachiziva kuti ndakambomuita interview anga ari kuprison for 4 years ari mukati. Saka ane zvinhu zvakasangana nazvo ikokoko nedzimwe nyaya dzinosiririsa dzinorwadza dzakasangana nadzo dzaari kufila kuti ano DJ Sparks I think ndofanira kuti ndishare nevamwe vasikana because pane dzimwe mhosva kana kuti pane vamwe vanhu vandaisangana navo vaine dzimwe mhosva vachibatwa nedzimwe mhosva but waizviita zvinhu mukusaziva. Saka inini nzvimbo iyi ndakaigara for 4 years and handina mumwe mwanasikana wandoshuvira kuti anga achipinda kunzvimbo iyi. Saka vanoti DJ Sparks ndinoda kushare mastories akasiyana-siyana andaisangana nawo mukati anogona kubatsirawo mwanasikana anogona kubatsirawo mafelo zvinomubatsira kuti azive kuti idzi dzakadaiwo imhosva izvi zvakadaiwo hazvibatwe magetsi. Saka ndati no problem my sister, you can come then toita a show yatinoita then wotanga kutsanangurira vanhu nyaya dzimwe dzawakasangana nadzo mukati nedzimwe mhosva dzawakasangana nadzo mukati dzekuti mwanasikana ari kuteerera izvezvi even murume neche ari kuteerera izvezvi anonyatsoda kuti no zvimwe zvinhu zvatinoita kunzoko togona kuzviona seisiri mhosva asi inenge iri mhosva. Saka tine story yatandiudza panapa then tichionesana mucomment section tichibatsirana tichidzidza ndochinangwa wai takavhura maplatforms aya ngatibatsire kudzidza ngatibatsire sechenjedzo inoita kuti
tisapare zvimwe zvinhu, tisapare dzimwe mhosva nekusaziva, tigara tine information. Saka achanga achindudza nyaya, I think ndine maepisode andichatoita naye akatoti one day aanenge achindudza nyaya dzakasangana nadzo mujeri, dzimwe mhosva dzakasungira vamwe, so that vanonzwa vanoona this podcast vanofanira kuti vabatsirike. Hatikutarisire kuti after waona this show wozonoparamura mhosva upedzisira wamukati. Saka ndichange ndichikurukura nawo panapa ndichinzwa Andole urisei? Ndiri bo muriseko DJ Sparks. Urisei upenyu? Upenyu bo. Zvese bo here? Zvese bo zvekuti. Hamuna maprayer request here? Maprayer request ashayikwe mulife. Zvinonetsa hazvishayikwe? Zvishayikwe. Alright, my sister, imi mamuri mukati for 4 years and makasangana zvinhu zvakawanda, makanzwa mastories evanhu akasiyana siyana and makanibata maka DJ Sparks. I feel like ndikufanira kuti ndiudze vakadzi dzimwe mhosva dzandakasangana nadzo. Vamwe vaifunga kuti hadzisi mhosva asi dziri mhosva, uzopedzisira vatone vakutopiwa makore, vakutopiwa chosingazive. Saka tichange tichiita show iyi madezi akati one day, so that change edzo dzinoti one day wofuti muvanhu. Then kana kuchinge paine mumwe murume ari kuonawo this program anofeel that no, ndine dzimwe nyaya dzandakambonzwawo mukati umu dzinogona kubatsirawo muri Zimbabwe kuti vasadzipare mhosva idzi, kana vasazozviite mukusaziva. Munongotibata namba dzedu dziri open for business. Kana chinge first time yakusvika panapa usina kusubscribe, please do subscribe. Kune vane mabhizinesi awo makasununguka kuti mumakete nesu panamba dzedu dziri 0774045235 ngotibata ipapo then toita business pamwe chete. Saka nhasi chibondodzai ndeipi story yamudakadzotitsanangurira yezvamakanzwawo mukati, yamakasangana nayo mukati, yamakaona kuti but mhosva ikai ndakasharewo nemhuri yeZimbabwe, ndakasharewo nemamwe maladies vanogona kusazopinda muzvinhu izvi vakazazopedzisira vamuna taisirewo. Okay, pa 4 years dzandakagara muprison ndasangana nemhosva dzakawanda. Exactly. Jera tanga ndiri vanhukadzi, so kune dzimwe mhosva dzekuti munhu anotopara asingazive kuti ndokupara mhosva. So pane musikana akasungwawo, zvinhu zvinotoitika. Alright. Aiva nemukomana wake waidanana naye, vanga vasingagari vese. Musikana uyu anga ari house girl achishanda uko aishanda, but mukomana vanga vasingagari musame city vese. So aiti vanoonana once in a while panoitawo maoff ake paya. So musikana uyu was a housemaid, then mukomana over requesta kuti mbonitumirawo manopics ako. Zvinhu zvinotoitika, zvinotoitika. Zviriko. But musikana uyu akabva aita sekudaro. Saka munhu akashandisa kuti amutore maphotos kamwana kegrade 1 kemurungu wake kaaishandira. Ndobva apa mwana foni nditore, ufatanga kutorwa mapictures asina kupfeka. Ndobva atumira mukomana wake. Semunhu ane foni yake anomboita pfungwa dzekuti adelete nekuti foni ndeyani? Ndeyake. So kutaura kwake aizoti panga kugezesa mwana akuti sisi chimbonditorawo maphotos iwo inini ndisina kuita sei, ndisina kupfeka, ndimbonoti ndendakaita sei. Asi ndatanga kutora mwana maphotos ovangomachengeta mufoni make. So hanzi murungu wake akazoti maini ndokumbira foni yenyu hamene kuti vaida kuita sei. Ndobva wangorasikirawo kugalari, ndobva unoona mapictures emwana wawo kutanga asina kupfeka. Obva nzoona amainini housemaid asina kuita sei, asina kupfeka. Ko mainini zvakafamba sei? Zvanzi ndakakumbira mukomana wangu akati ndokumbira kuita sei kuti nditumirewo mafoto, ndikabva ndamupa mwana obva nditora mafoto. Zvikanzi ko ake mwana wangu ari kutsvaga foni, zvikanzi akati nditoreiwo sekutora kwandinomboita sei kwanombokuita. Saka iye haana kuzviziva kuti imhosva. Murungu wake hanzi mupurisa. Ndobva atosungwa nemhosva. Inanga ndisingatozvizivi kuti zvinosungisa, nandisingatozvizivi chaiyo kuti itori mhosva chaiyo. Saka but iye unogona kuzopedzera mhosva because kana kuaridza mwana zvinhu zvinotyisa kudaro. But mukuitike kwazvo unenge wakakula down uchiti lighters andangonotora picture mwana diki anoziveiko ongokutora picture. Ndokusatoziva kwachona kuti toti tichenjedzanewo. Anditi kuti inini angava asiri pasiri pamapandoshanda. Kunga kunzi ndatora kana munin'ina wangu cheche kuti nditorewo mafuta azviiti. Itori mhosva tete singazivi. Tine vadiwa vedu vatodanana nawo. Ilove zviriko, but zvinozogumisira munhu wamukati. It's a chargeable offense. Inotoendesa munhu kujeri chaiko chaiko.
Alright. Zvinhu izvozvozvo vanhu must take note of that kuti ngationanei physically nekuti alright toti ndazvitora ini nefoni yangu wobata kana foni yangu unokwanisa kana kungotora mafotos achona ototanga kuita sei kutenderera ende inenge iri zvinhu zvakatoshata inini kuzofamba kwangu muvanhu hazvizobudi zvakanaka inenge yamaxas inenge yatomaxas sa which means vanofanira kuziva vanhu vanotora mapictures because kana achinge ari mwana mudikiwo hafaniri kuva exposed to things like that zvekuti zvinopedzisira zvakutoratidza mwana kana zvakunopandutsa mwana because anenge akuona zvinhu zvisiri zvezera rake ane plus netechnology yakawe mwana ukamutoresa mafotos akashata nditi achagumisira kuzvitsvagawo pafoni yake nekuti mainini ndo vakatanga nazvo but mwana anga ari musikana kana ari mukomana mwana anga ari musikana alright anga ari musikana zvizvo zvinogona kuzoti anokwanisa kana kutoreso kana mwana ane 5 years ari mukomana ndopai patozvanzi musikana anenge uchiona ngelighters ka handitiri vasikana tingotorana mapicture asi iwe auzozvinzwisisi kuti mwana wako angangori mapicture chete here anga achitorwa then wakunomhangara ende of which ine ndisingazvizivi kuti zvinhu zvandaita zviite sei hazviiti imhosva handingona migi mukuinzwire nyaya but isati enda kuri kuti nonge yapisiwo zvayo nokuti mwana mudiki uchimutoresa zvinhu zvakadaro batika ona zvoitika iyi yazobuda ikasungisa vanhu ende izvi zvitakuchenjedza vanhu kuti imhosva but iwewe unoona chii akungoti zoti varume but noona chinoitika like mubereki wemwana anozoona zvinhu zvakadaro anobva azoti samuni ari kudzidzisa chii mwana wangu ndochinobva chaitika saka mhosva yemunhu uyu kumislida mwana nokuti mwana anobva atokura zvakarejistwa musoro make kuti ndofanira kumbozvitora ndakashama ndosendera vanhu vangu vandodani navo vandodiwa mwana agona kakasira information yekuti zvinhu zvida kuenda kupi but still vana vadiki vafanira kutongoona zvakadaro especially kuvarume adothi kuti kungaboite bwezi akati imagine kuti ndinga ndosara ndiri musoro nditakaupozera picture chakandikazititeka jamani mahwana ndizvozviti but kuvakadzi ndinofunga nenyaya yekuti zvinhu zvavo futi hazvina zvinhu zvine zvakanyanya but iye mukadzi wacho paakasungepo what was a defense atomboedza here kuti mumboinzvenga nyaya iye aitotira kuti ndanga ndisingasivi kuti imhosva ndandisingatozivewo handisa ndakambosungwa before ndanga ndisingatozvisivewo ndozvona zvatika amikika kuvasikana ndonange mabhodhi avo hazonyanyadzisi zvokuti unobva wangoti nditorowo picture unangoiona selighters utotara kuti usingazivi hako mutemo because musikana like zvangaita hakuna zvinhu zvakarembera stereki zvekuti zvinonyanyadzisa stereki aizia taona ndongogara vobva tonzi picture chika but kumufesi manje kutora picture uri naked hainini ndonake zvonyadzisa mudara but imimi manje mafesi ndimuri kupa mabhebi pressure yacho ijeri kai aiwa no hapana jeri rakaiswa rakakonzwa namufesi mufesi kangu nanga ingodo manudzo ndika but aitasira kuti munhu achangotora egawo because ndobhiliva kuti 99% yevanhu vanokumbirwa manudzo ndika hapana need yekumboengeja mumwe munhu 90% unongofanira kungoita sei uchiri wakarati chako mawandaiti ako wakadi uri wega haiwa munhu ane mhosva kutoa ndizii kuti neichika but imhosva kai kana ndizii but ane mhosva because yakazotondesa munhu pai mukati flex how long akazopiwa bail babuda bazoneto skillful wangatoriwo first time offender isa alright akazopiwa but dzimwe mhosva dzevanhu yekuti unotonzwa kuti unofunga kuti hazvina mhosva because uri musikana ako unofunga kuti maybe hazvinyadzise kutorwa picture kainini murume chaiyo hazvinyadzise kuti mwana ari gedwa nangonditora picture ngomushandi ngonditora picture wakashama inini handishame ndikutaa kurerutsa nyaya vaveruka unoona ini hai mubereki anozongotyira iye mwana kuti anenge achidzidzei mwana anga achidzidzei kuti mwana nokuti unozogona kuzopedzera kuona mwana wako kana atora foni yako uzoona mwana wako azitora akashama ari ega mumusoro make anenge asati anyatsorejista kutikangokutora wakuti azobetofuna kuti kutozvitoro rinini otozotsana nevanhu kakuti aiwa inditora ndakachama kana kuti chimuna aigona kana uchichinja aripo otoshambidzika kuti kana totozonana mugroup family sevana anenge achibaya-baya osenda
Alright, I think this story tainzwisisa vanhu vadzidza kuti no musatambe nevana muchivaitisa zvinhu zvavana vakuru kana muchivaratidza zvimwe zvisingazofanira kuudza hapana zvamunenge muchivadzisa munopedzisa mamukati. Then we need another story tombonzwa imwe story kuti ndeipiwo imwe mhosva wakasangana nayo yekuti maviewers angaona kuti no iona kufunga kuti imhosva kana kufunga isi mhosva asi iri mhosva. Ndofunga painterview yangu yekutanga paya ndambotora pamakandibvunza kuti ndepi mhosva yakakushamisa yakakutyisa muchiri pana vamwe mama ndigogo nongoti ndigogo ndevechikuru kuti munhu atokura zvekutokura zveya asi anokwanisa kuita sei kuzviitira zvinhu zvake aigara nevazukuru vake achigara nevazukuru vake andinoona kumakomba kushurugugo kune mamaini sekutaura kwavo ivo vaiti tata kudawo mari mufamiliwo kuti wo zvinhu zviite sei zvichinjewo. So ivo vakaenda kune imwe n'anga vakati yakavaudza kuti imi muite mari mugomba renyu imi anditi pari fundachi ndikuda ropa remusukuru wenyu. Ivo vaichengeta vamwe vazukuru vavainawo vavaigarawo nawo. So vatora kuti hanzi nyanga iyo yandozoti hanzi tiri kuda ropa hanzi ndikati ndoita sei akati ndiri kuda ropa remusukuru wenyu motoona kuti maita sei mamuuraya. Then vakati vakaisira musukuru piritsi regonzo mumayeu mufuko muyameya akatotambira kutoti maita basa gogo achitotambira mayeu aya ndobva amwa mayeu aya hanzi chisvika kumba musukuru ndobva aita anombotora time ndobva afa ndobva vaenda kun'anga kuya vakabvunza kuti ko musukuru afa ropa racho makuda rakaita sei ndori buditsa sei zvikanzi chekai chinyama cheapapa mukacheka nyama yeapapa mocheka imwe nepakati. This is based on a true story DJ zvinhu zvakatoitika chaizvo ivo ndo vaitotaura veganya yavo. So hanzi ndakacheka nyama yeapa tikabvunza kuti ko nyama yemunhu yakaita sei kuti iri soft zvikanzi yakaomarara ndikati aisi nhau yekuti makashandisa banga ranga risingacheki zvikanzi ndanga ndine banga rinocheka chairo nyama yemunhu yakaomarara ndakazokwanisa kucheka chipisi yepadama apa n'anga iya ikati hanzi hafu munodya hafu munoya nayo togadzira zvatoita sei tinogadzira munokanda pai mumaini muchabuda mari. So ivo gogo ava zvikanzi ndakatora hafu yacho ndakati idya ndikatsenga nyama yemunhu ikaramba kudzika apa yakaramba kudzika hanzi ndobva ndasvipa ndobva ndakanda basi ndopakabva pamhanya kaembuka kobva kadya nyama iyoyo. Imwe pisi iyi vakuzama kubata n'anga ya kuti haufa zvinhu zviya zvaita n'anga ya kangeti aichabatika vauraya muzukuru vavo maini yavanga vakapromiswa yaya apasisina vakabva vasungwa vachisungirwa kuuraya muzukuru wavo kwakaita mukuibata tenyaya aiva mbuyanga vafire mukati nanga ambogare mumu ndo ngatichembirire mumu ivo mbuya ava vaitochengeta vasukuru vavo tikati koguna igogo mwana uyu muzukuru ainetsa here maybe pane zvekuti unongoti ariga ndikaurayewo pakuda kaita sei kainetsa zvinonzwisisika zvikanzi aiwa ndiye muzukuru aitoteerera pavazukuru vese ndowakabata ndobva vamuuraya izvezvizvi vagara mukati. Saka wakapiwa makore mangani havasati vatongwa mhosva dzakadai so kuri kunana Midlands nana Shurugu koko akusati kwane high court so inoita zvekusita patem so iyo havasati varequestwa meno kuti vachazorequestwa urini izvi vasiya vamwe vazukuru vari vega. Vanhu ndofungo kudo vanenge vano zvimwewo zvisukuruwo zvavanenge vachichengeta vava mukati nekuda kwemari and of which yes kuvanhukadzi mari tinoida but pane mamwe malevels zvekuti unozogumisira kuregreta dziriko n'anga dziriko hatirambi but pamwe pacho right I think ndichida kuita add-on pazvinhu zvakutaura ndikam guys n'anga idzi because vamwe vanopara nemhosva idzi mukusatoziya anenge achifunga kuti sinzi ndaudzwa nen'anga ndika kuti ndiuraye n'anga yaya ine zvaichaita
zvekuti hazvionekwe handibatwe. Saka vanhu vanofanira kuva careful pane zvinhu zvinorequestwa nenganga kuti vaite vobva vaita. Munoenda hapo madzimwe nzvimbo ka dzekuti hamuzodzifarire nzvimbo idzodzo mune muchiitwa imwe treatment yekuti ka kobva kwati unorarama upenyu chizondakauraya muzukuru wangu hazvinakidze kobva kwati zvimwe zvanongopromiswa zvacho kuti tichawana futi hauzozviwane futi. Saka vanhu vanofanira kuva very careful pamadecision ekuuraya vanhu kati madecision anoudzwa neng'anga hatisi kuti anyaya yekuuraya munhu chete. Moona kuenda kung'anga iwewe wonzi ndinorovera huko pakati kati wombonzi ndapaguva remunhu akati unopedza wasangana zvimwe zvinhu zvinokwadza muguva ikoko unopedza wasangana zvimwe zvinokwadza kana kuvana chachevo warovera pamba huko apa warovera huko waisa nguo tsvuku apa waita sei mwana ada kujamba kutamba nepo apo huyo arovera pahoko tisikambotare zvekuti nemushonga arovera pahoko mwana achekwa. Saka vanhu vanofanira kuti pavanoenda kung'anga pepe ngavazive kuti no zvinhu izvi zvakashata izvi. Ng'anga munhu wakutotsaya kuraramawo idzo ng'anga dzakanzi musataura kuti dzakanzi zvakadai zvinosungisa hadzite dzozviziva kuti zvishuwa ina real life itaitaiwo ka wakomana nokubata zvekudzi uri godobori ka polisa ine ng'anga dzinofanira kutombosungwa. ng'anga seidzodzi dzekukurudzira vanhu kuti vakwadze vanhu vadii tinofanira kutombosungwa dzipinde mukati endewo munhu wewasvika uchibatsirwa kudziuraya munhu iwe unotofanira kutongoona kuti mhosva yatakupara panapa haufanira kutomboudzirwa. Pane umwe wekuuraya imbwa makaenza yemupostori aidira umwe mai ropa rembwa so akaita sei handiti ndakangoona hangu chivhidhio but akanzi akasungwa mune unofanira kusungwa akauraya imbwa here aisa ropa racho mutisha akutanga kugezesa munhu wacho. Ndoona kunge zvinhu zvacho zvimwe zvinozoenda ende kazhinji miko tisina basa ndotonhema noenda kutoona munhu yakatozishayikwa which means yaitove experiment yaitoita mune sang'anga dzakawanda dziri kunze uku unoreva experiment pauri iyoyo munhu yozomushaya otozoita ende iye futi anogona kutoshayikwa kana kusatozobatwa nemhosva vematonge edzimhosva votozomusiya kana kuti iwe ndiwakapara mhosva yachoyo haana kubatira demo kuti uraya munhu wakazviitira ndokuirwa hauti ng'anga inobatikire pakadaiwo inodesign upenyu hwayo inoramba zvakanzoenda kukoti ng'anga inini hakuna dare rakadaro aiwo wakwaziya unoziva kuti hakuna dare rakadaro idare ridziyo mudaro inini handina dare rakada kubva mukanzwa kuti ndakatanga kurapa 1980 izvi zvimakunakuna zvinhu zvandaidza kuna sekuru vangu vanamboita zvinhu zvakadaro pandakazotanga kugarwa nesvikiro iri hatiiti zveropa revanhu yakunzi inini twe kwangu hatudi tsvina hatudi ropa hatidi zvinhu zvakatsvuka hatidi saka ini nyaya yamukutaura ende zveshuwa pamene makataura namuna pasina makamera pane pasina chii hapana kana evidence anokuonera kuti ndiye akaita se ndiye akakuti uite se uraye munhu. Saka vanhu vanofanira kuva very careful. This show tikuita just because toda kuti vanhu vave very careful, vanhu vave neyambiro mumaraunds avanoita zvinhu zvavanoita zvese ngavazive kuti zvinhu zvakashata hazvina kunaka unopedzisira vamujeri. Unoona vanhu ndakaona futi vanonyanyoita tumiko tuti vachitaura vanhu vemamaini vava vari very dangerous. vanhu vemamaini kukwekwe uku kwatobva uku unotimbonzwa dzingoraya nyaya dzekunzwa but ndito tumatype itotutu nyaya dzidzi zviri munhu anouraya munhu kana kuti vanhu vanorega munhu opinda mumugodhi vakaukuvadza kuti adhirikirwe ende paanodhirikirwa ipapo mari inobuda ipapo vanhu vacho vane mhiko dzakaoma but kutongori kuromba nokuti chero dai zvambuyava zvakabudirira ndokutoromba kwacho vaitoromba saisi hatikurudzira vanhu kuromba nekuti kwaone uri kuda kubudirira at the expense of someone's life. Why do you want to excel at the expense of someone's suffering? What if kana papa nepakaita mumwe munhu
akakuchekeresa iwe wainzosei wafunge zvisezvo apa kuona kuti ivo vazobatwa manje mbuya ava anditi muzukuru vaigara naye anditi mukwasha anga ari kuChegutu ndokwaigara nemukadzi wake. So ivo manje vakabva vafonera mukwasha zvikanzi mukwasha mwana afa arohwa nezvinhu. Mukwasha ndobva auya kuna ambuya koma mazva zvikanzi chiregai titi mwana anovigirwa kune vanhu vekumhuri kumusha kuChegutu chituna ndachifa chingofambi nje kungoti chafamba. So ivo vakamonera mwana kuvhara face kuvhara paipa pakaita sei panga pakachekwa ndobva mupfekedza heti vakasenga chituna semunhu mupenyu. Mwana ainzi anga ne6 years. So vaifamba naye semunhu mupenyu kubva kuShurugwi kusvika Chegutu. So vasvika ndobva vanoti vaudze sabhuku kuti pamba paita mariro kune mwana akabva kuShurugwi akarohwa nezvinhu. Sabhuku akati aiwa regai ndiyo ndidangotanga ndaona chituna kutanga vaona chakaputirwa. Sabhuku ndopo akabvunza kuti ko bvisai tono zvikanzi aiwa mwana arohwa nezvinhu zvikanzi achimbobvisai timboite sei tione. Ndo pakabva panoonekwa pisi isipo. Zvikanzi ko mwana mabva naye kupi zvikanzi kuShurugwi. Mabva naye sei? Mukwasha anga asingatozivi kuti mwana wakasenga naambuya hana dama. Ndo pakatoshamisika mukwasha. Mapurisa sabhuku ndo pakadedza mapurisa. Mukwasha akatosungirwa kufamba nechituna semunhu mupenyu. But iyi mhosva ilaitasi ke akazobudiswa ake asikalaitasi kare azodhera kufamba nemunhu akafa muri mubhazi baba uri pasaidi nechituna. Ndikutaura kuti ilaitasi kuti kana mutongo wacho unenge uri esitugombedi nemakesis akaita semineta kuzochema kwako mudare nekuti unopiwa nguva yekuchema-chemawo inyaya yekuti munhu akatopfekwawo aitakuseva mari ndopana nyaya yangu ndopanikati kuti nyaya yake inge irilighters pakuti namba 1 hasi kuziva kurumwa kwese havasi kuziva dhiri rese rakarongwa naambuya iwe ungori munhu kuti ukutogaiswawo kunzi no but onaka but vana zvivindi baba kungoti hedu tinomwawo wavo but akadzwa nezvivindi zvotyisa baba aiwa chero varume zvinotyisa zvinhu aiwa chero varume but kuronga kwacho pakaipa right saka zvakazoita sei kana kuti yapera toita pane imwe sabhuku ndopa vakatoti mapurisa akaite sei awe sa ivo vakatanga kuda kuramba mapurisa emuZimbabwe anogona basa ravo vanogona basa ravo baba kanokoti polisi nokubata muno muZimbabwe ka ita zvimhosva izvo zviri kunyanya iye inonzi homicide ya unotaura zvese nonho ndakatozoona kuti paya paanonga achisekwa kuti bhutsu dzavo dzatsveyama dzadika vanonga vaitofambira nyaya dzenyu idzodzo ndinozoona hangu kuti mhosva isinganyanyosungise stereki muZimbabwe munomu corruption malaiters zvekuba mari zvekudii zvekubvitana malaiters dzekuuraya munhu baba baba aumbotobvei nyaya dzecorruption unotomboitara 2-3 months uri panze uchiwaiziya nyaya chitoti kwalolo waiziya but ndopona mapurisa kuti mapurisa iwe homicide haisibo ndevebasa ndakazviona inini kona chii ndavona mabatiro anotwa vanhu jejeyo waiziya ndazombofunga kuti timinasizve mushonga here bozoonaka muno muZimbabwe muno hamutobhona technology mweya yekuti maybe vazobata vanhu netechnology imanyowa waiziya but awamona mabatiro andikwa matsotsi. Unoona chandakaona vanhu aya vakangwarisa like mapurisa maCID machichi pavakangwarira ndepekuti vari kwese unoza pane vamwe vanhu tiri kweko pana vanhu vokuti pane pandaishandira pandane shop yekutengesa hembe iyi vakomana vaigara vachingomwa doro vachingoti zoti toona kuti mazirombe vaya vakomana ndekuvanazongomwa doro ipapapa asi vanga vachinyepedzera kugadzira timatv uri bata sememikungati handi rinogenga rechi
regeto waibata but wazogara ndozinzwa kuti iyo mufeso yakati panomwe musi wandakatozosvika mwe achigero achiudzana kuti ndiri hanzi ameno manhamba vanenge vachitaurirana so vane manhamba avo maforce number ndo aitoudza mwe force number yake ndo chimaba ichi nemadhakiro ende vanenge vasingarori rinodhura masupa iwayo maskadhi vachiro but vanhu vavo ndo vanenge vachiziva nyaya dzese ende zvokuti pakanzi pada batikana vanhu vembanje muarea havanonoki vangaitoziva zvikutoitika kuti vamwana asi ende havasi vanouya zvokubataika panozouya kana rimwe timu rebhla wayo rongoya ringokuvhiringidzai iwo ndikaitoshamisika kuti shamwari mabatiro azoitwa munhu wauya aiwa polisi muno yakapenga izvo ndiyo vari kudi but itoripate kupenga kwacho bozokona muchitombo vakapengavakapenga sa tiri kuti chii tiri kuti vanhu vanenge ngavave careful mamadecision avanoita especially mari chachaiuka mari ine ropa haisi right musati anything chakutoinvova ropa guys vanofana kuzoti munhu mumbozi munhu ane mwari wake nyange makafeka sei makatrai senyange zvakanzi matozobudire kusvika pakuti munhu awigwa but one day is one day munhu ana mwari wake munhu haisi huku munhu haurayiwe sehuku vanhu ngavavazive kuti munhu ngaaremekedzwe usauraye mumwe munhu because ropa rake harizongorove semarovero aringonofunga rinogoda kuita mari dzekuromba dzitoriko here dzevanhu vekuti munhu anga atori nemari yakawandisa yekuromba dziriko mari dzekuromba dziriko sasa maybe nyoti tasanganewa kumunweni makawandisa but inini painoa chirifani chandakaona inini pazvinhu zvekunyaya dzekuromba idzi kuromba sort like kuromba kuri easy kana kuti n'anga dzisi dzamunoona dzadvitedza dzinotorombesa oti iwewe ukada kutoromba nhasi iwewe ona ushayama nokurombesa chani kuitisa ndiri mari ukatopiwe zvimwe zvikitsi nezvimwe zvimuka zvozokutaka kungokutambudzawo mahara handika zvakukupedzerai mhuri but munhu anorombesa chachaiwo kamudero nomushaya unozianorombesa kuti uite mari yenyeyo so vanhu vanoti iye vacho iye akazongotiza because hakuna zvinhu zvakadaro plus kuromba kwako if you check kudhara chacho ukada kutera nyaya dzekudhara chacho vanotara kuti kuromba hakusi mahara kuromba haisi give kudhara madhara echa aitotengesa mombe dzavo kuti vaende kunoromba kuromba isoti something chekuti chinorerutswa semarerutsirwo achakuitwa mazuva ano savanhu ngavazive kuti kuromba kwavari kunzi vaite kana vanhu vari kunzi vauraye hapana chinozoshanda because kuromba chachekuka hakusi that easy ndaitotaura nemumwe mukuru so spark chinozoiti kudhara kuromba chaiko chaiko waifana kunge iwewe utobudisa mari kuti unorombe haungorombeka murombo harombe unotorora matambudziko semhosvatambudzika because kuromba kwacho kune kuchida mari ende kudhara unoziva kuti sevanhu vane mombe dzakawanda ndo vairomba kazhinji kumusha wainza kuti pane bhuru risingaurawi kana kuti pane munda wekuti unongonorimwa kana nasekuru nane like zvaitongove zvine kakurongeka kwete zvefeja kana kuti pakarombwa chacha pane zvimwe zvinhu zvinozongoenda ofu so unototonumwega kuti ano apakapa zvinge zvine kakuromba zvinhu zvikuitika panapa anyway iyi nyaya tainzwa and I'm sure tanzvadzi dzangu dzikuteerera this podcast dziri kubatsirikana kuti vanhu vazive kuti dzimwe imhosva dzamune muchiita so musatambire padhuze nemhosva zviri very dangerous kuti ungochitamba neupenyu hwemumwe munhu da kuita mari nawo ameno nhasi episode inoyi munoona ngotipa one last one chongova pakahiti kumahouse girl ndomona anga nemahouse girl apa anditi yes tinoziva kuti mulife kune varungu vasingabhadhari undotanga kushanda first 2 months nechipiwa pay yangu zvakanaka month rechi3 hachandipi mari kandi ukasonzi ndikandichitambira waenderahouse girl ndotambira $70 ndonzi chimbobata 10 ndozokupa imwe yacho next week ndiye next week anditi so ini ndirisa house girl andifanira kutora mutemo ndoisa mukati memaoko angu ndotora kana kuti TV imba imomo nekuti vane mari yangu anditi ndotorongedza kabhegi kangu ndotora TV yaya ndakutoenda unosungwa vanasikana vakawanda vandakasangana nawo vanongoita zvinhu zvimwe chete izvozvo zvokuti murungu apedza basa aenda kubasa
asara ari ega anorongedza zvinongedza hembe dzake orongedza nehembe dzevana vemurungu chichizvese handiti otiza oenda. It's better kuti iwewe usati watora zvozvo mumhangarirewo anotosungwa. So in short hanzvadzi yangu panapa yekutaura kuti musatore mutemo muisa mumaoko menyu. Wakawanda mahousegirl akasangana nawo mukati unatotoyana zvake panapa kachingoona this show apa yapakati iyi hanzvadzi yangu anga ari mukati for 4 years ina nenyaya dzakawanda dzaakasangana nadzo dzimwe mhosva dzaakasangana nadzo dzokuti akafila DJ Sparks tofanira kuti discuss nekupa yambiro kune vamwe vakadzi kune vamwe vanhu kuti dzimwe zvinhu zvamunofunga kuti hadzisi mhosva imhosva dzinogona kuti ugare mukati dzinogona dzotinotadza kuzodzisolva mangwana kuti wodziita sei nyaya dzakuita sei dzakupisa. Saka akuti zvoni kumahousegirl mogona kunyimwa mari yenyu but ukanyimwa mari yako iwewe wakazotakura masini evanhu wakaenda nawo unopedzisira wachi unopinda mukati ende haisitombori negotiation kuti ugare panze because murungu achanokumhangarira iwe unofanira unomumhangarirawo kunewo malabor court vanenge vasingaziviwo apa mochitongoziva kuti kana uchishanda whether basa ripi uri kushanda ukasapiwa mari yako ene unongomhangarawo unoendeswawo kukoti yakatongomirira izvozvo zvekushanda izvozvozvo. Alright. Saka wakasangana naye vanga watora chii? Kuna angatora mari $200 ufarongedza hembe ufarongedza stove kaya kanonzi kamudzimai wanhasi kane oven ka 2 plate kaya kane oven kaya kanzi kamudzimai wanhasi ndobva arongedza ndobva aita sei ndobva aenda sezvo ndambotora kuti mapurisa emuzimbabwe akadzidza basa ravanorigona akangobatwawo through phone yake phone number dzake dzakangoendeswa kumapurisa vakamubatawo fair triangulation vamubata atori mubhazi asati asvika kwanga achida kuenda anga achatoenda kuchipinge uko of which angato mukadoma ndoma akabatirwa aibva mugwero. Alright. Saka muri kunzwa here vakomana nevasikana vanoshanda kudzimba dzevana kana unopiwa mari yako ine unoripota iwewo first zviri nani kuti unoripota iwewo first. Saka bozi ukazobata zvinhu zvevanhu ukazotora zvinhu zvevanhu vasingazivi bvoenda nazvo uchifunga kuti wagona ukazobatwa unopedzisira. Saka wakaona iwewo ungati mhosva dzakada sedzodzo dzakafanira idzodzo waipiwawo nguva yakareba sei vari mukati? Vamwe vacho navo aikwanisa kana kugara kana kuti 4 months ari parimandi uzononzi community service. 4 months idzidzi hadzina kuchipa kauri mukati idzidzi kutosevha uya saving in disguise usingatoziva ndikona. Vamwe vakatongwawo ma4 months iwayo ma4 months ma5 months 6 months zvichingodhipenda une zvinhu zvaunenge waba uremu hwacho plus chinozonyanya kutongesa ma-aggravating circumstances ndo anozonyanya kuita sei kutongesa but vanenge vasingatongwi zvavo zvinodarika 1 year but time iyoyoyo yatorasika plus vanhu vazhinji vanogona kungachiona kuti mavhidhiyo edu vanogona vari vasikana ofti webasa vanenge vaishanda mumba zvokuti aigona nga asingazivi kuti itori mhosva anenge achifunga maybe ndakurikavha chi mari yangu zvavana miki iwewe ndakakupa ndakasakupa mari yako oona kuti hana kusimudza kana roadcaster iro because unenge uchiti ano but ndakashanda kainini eti iwe unenge justification yako ito nemusoro but unenge usingazivi manje kuti mhosva yavo kupinda mai zviri chii. Saka guys muri kumabasa kwamuri kushanda mune zvamuri kuita muri ikoko zivai kuti kutora zvinhu zvemurungu moenda nazvo muchifunga kuti maybe zvinoenderana nemari yenyu kana zvoenderana muchiti mukufikisa imhosva. Saka musatambire mumhosva especially vasikana vebasa ivo vanhu vanoda kutombobatsirwa zvakasimba nokuti vasikana vebasa kazhinji akasapiwa mari yake anotanga kana kurova mwana wanenge achichengeta ipapo anotanga kana kusapa mwana chikafu mwana vavana kutotanga kupfira mupoto achibikwa kana kupfira madziva bati mupoto obva mongonzwa achikonza ndaguta like I think vanhu vanofanira kupaonera ipapo pakuti mutemo ngauite basa ravo iwe usazviite mutemo. It's just putting the matters of the law into your own hands. Zvanofanira kuti munhu akuurayira hama yako wakumuuraya
indazvo unoripota mitemo waone zvavanoita vakubatsire. Pachimwe chandakaona hangu mapurisa emuzimbabwe nyaya dzemari nechi vadzitori serious vanhu dzemari vadzitori serious. Munhu anga watouya otama kuti maina ndina mari ndokwanisa pa 1000 ya ndokwanisa kumupa 10 pamwedzi. Polisi yetoti alright handikuonawo munhu I think vanhu vemuzimbabwe ndo chimwe chavafanira kuenda vanoenda kucivil court ndokwavanoti hautoendi kustationenda kapa station. But haiti kuti mazuva ano ndikakwane mutemo wekuti uchangotaura kuti ndomba $, wakutokudza kuti teme yakati bhatira mari yakati ubata mwedzi yacho havachainoti ahead so ndaitozverenga mune imwe article singazoti aufa true but yaiti izoni uwewe kana une chikwete chemunhu handika zvaitwa kudhaya zvekuti ukandikweta 100,000 utanga wanditi chibaba ndikupewo ma1000 pamwedzi which means ndite makore hobo kana 5-6 years ndichitanga kuti undipe mari yangu. Manje mazuva ahead kuti wachadaro wakuti shamwari by February chipa unofanira wapedza mari yani wapedza kupa munhu mari yake. Saka izvo zvinobatsira kuti nyaya dzacho dzinge dziriwo dzifambe zvakanaka pakubhadhana zvikwereta. Saka I think nyaya ingatichisire ipapapo nhasi vanhu vadzidza zvakawanda singaite nhasi kana uri manoteera zvako wakuziva kuti zvimwe hazviitwe izvi zvakadai hazviitwe n'anga hadziteererwe uchinoda unouraya munhu kana kuti uchida unokora munhu tsoka uchida dembura munhu chigunwe kanodaunokora munhu tsoka kusungizeni handisandinasangana nawo kuti munhu muroi futika imhosva kutuka munhu yes imhosva ngatingopetera ine iyoyo kona tichi ndinomboona hangu pasocial media apapa vanhu vachitukana zvekutorevesa riri patimu rinotuka vamwe rinodididi zvosungisa zvotosungisa inopera zvese papeji manje takada kusungisa vanhu aiwa no pane ini ndona sekudayo zvakafana mhosva adzinoita manje pane dzimwe mhosva dzinozongolemwawo even tese tega isusu unatopara mhosva iwe kwandiri miki ndindenga ndozongokuregererawo zviriko ndozongopera hangu simba kuti ndikusungise zvinhu zvinowanika futi mhosva indakaona kuti inoita uremu zvichienderana kuti amhang'ara wacho ari kuiona sei. Nokuti pane mumwe munhu wekuti unogona kuti muti muroi wemunhu wototi aiwa ndezvako hazvina basa but pane mumwe munhu anenge ane mafeelings wekuti anenge aiti waniti muroi unonyepa ugadzirisa ndoda kukusungisa. Pane mumwe munhu wekuti unoona kumudownplay ane effort yakati wamudownplay effort umovha obva kusungisa pane pekuti handi ndokutuka nditika ongoti bobo anditi yes you can say kuti bobo but mubhuku redu remutemo remhosva chairo iriko act yecyberbullying yagara itongorimo. Alright, anyway, because of time thank you very much my sister for coming and ndoda kutendai neshungu dzenyu dzaminadzo ndifunga pekutanga wakatombofungwa nesparks akuti blutika asikuda nyaya yangu nyaya ndikatoinzwa izviya but itofungawo kuti tingaite sei kuti iende kuvanhu vabatsirike because shungu dzedu ndedzekuti vanhu pavanoona maprograms edu anayo ngavadzidze something ngavasangoite chinhu chekungoti ezvi just because maybe I don't know vanhu maonera wanda zvinhu but because tinomboita mabhishu it doesn't mean kuti hatidi kuti vanhu vadzidze hatidi kuti vanhu vabatsirike so naiti paipai ndaitofunga kuti ndoita seko neshow yakutaura kuti tiite zvive zvinhu zvinobatsirawo vanhu kutiona mumwe munhu aingonanga izvizvi atoti busy kuda totakura tv yabosi wake but akaona this episode akutozva kuti no ayamagetsa zvinopisa izvi saka I hope to see you again muchiuya muchitsanangura futi dzimwe nyaya sana uzotakuita manje makufanira kuti makagadzira 3-4 mastories makanzwa kujera musazonyepeka 4 years zvekuti tokonotoita kana 4 years tichitongoita nyaya idzodzo. What I really like about this one is vanhu vakawanda zvesho vari kupera mhosva vasingazivi vakawanda ya zvekuti iwona uchiti kumunhu ndiri kumufikisa but usingatozivi kuti imhosva. So vanhu vakauya vakaona mavhidhiyo edu pathis platform anenge achitoona kuti saka munhu akatonitadzira kumuti muroi kosungisa saka ine hanifanira kusenga chimudzimai wanhasi chemurungu wangu nekuti hanina kundipa mari anova une utori nemavalid reasons ekuti watotadzirwa but iwewe maaktiro aunozoita after zvinhu izvo zvaitika
anogona kukusiya wesafe kana kuti agona kusiya mujeri. Saka inini chanoda ndekuti kana munhu andika akuzojima TV yemunhu ngajima achiziva kuti ndikujima TV asi imhosva. Ndiri kujima 4 months. So anyway, Miki, thank you very much nemacontribution anga muchiisa panapa maita kuti show yedu iwe inonakidza singaite uyezve inova iri helpful zvekudaro zvekuti vanhu vanobatsirika. Mufana wangu really thanks very much nekumboita robari ubva wazoenda mukati ubva wazotongwa ubva wazobuda pasina ari kudzidzisa vanhu izvi. Plus chandakaona vanhu vanonyara manje kuti vanga vari kujeri. Ina handinyari. Hazvinyadzise bata. Ina handinyari. Inini manotsi angu kwandiri kumakopa nditi indiro manotsi angu ndomakopa kuna maititi. Inini maititi role model yangu. Like pavakaenda kuchikurubi vachinoita premium view yavo nanga ndiripo but asi ivo havana kundiona asi nditori mutsoka dzavo nechitovatira because ivo havatonyari nekuti vangu vakatira zvakanzi unonyarei kuti wanga uri mujeri nanga ndirimo ichokwadi sandofanira kunyari kana usingandifari nonanga ndiri mujeri ndizvozvo. Plus mujeri kucollege ka chikoro unofanira kudzidza ikoko yacorrectional plus yacorrectional chikoro tata kucorrectwa correct exactly ndo zvakakosha izvozvo saka thank you very much nekuita robari nekuzosungangoti kumadzimai ari kuona this video maititi ibhuku roupenyu rauti ukanyatsotora manotsi uchirierenga unozvati maititi pavakadonha pavakarwadzisa pakadi takapaona pakawanda nepavanotiudza waibata so iwe unogona kuzongosangana ne1 2 malighters wotoita give up izvo kune munhu atosangana nezvihombe kudarika iwo but he came out strong. Vakazara kamaititi life is good yanwa sezvinotora kuti you can come up from nothing kana minus chaicho otoita someone ari great musociety kana munyika yaunogara. True mashoko makukutu ari ganchibva pano wisdom yacho yawanisa mashoko makukutu amataura ibvei pachiyero kurwadziwa ndika moenda pasofa iro mugare zvakanaka. Anyway, muri Zimbabwe, thank you very much. Don't forget to subscribe, like and share. Nekuramba mchingoona mavideo kana chinge mafara this show munoona ngotiudza mu comment section turamba tichidzoka nazvo kana kuti tikupedze time tosiyana nazvo but I hope kuti vakuda kudzidza vachadzidza vakachenjerawo vacha iyamwa rutesve rukutaurwa panapa nechenjedzo dzichavabatsira idzodzo. With that we are out.